what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa Zimbabwe, taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya dakabatesa Zimbabwe, vakomana vasikana Zimbabwe, magorila makomo Zimbabwe, manya dakabatesa makomeredzi aya achibva azovigwa tikagara tozoendeswa mamwe mabhesisi tichizwa tazobvapo ndibva zvazonzi toda kuenda kuRomania ndobva tatakurwa futi ndobva taenda kumaputo. Maputo ndege yakanga isina kuzoita zvakanaka ndobva zvanzi reinforcements yese yanga ichida kuenda kuRomania ngairege kuenda ndobva tadzorerwa futi kuchimoyo tichibva tazodzoka kwakaita Lancaster vanhu vakanotaurirana zvanzi kwakuda kuti vanonyaradza masoja Comrade Tongo vaibva kuMaputo nana Opa Mchinguru anga arimo motokari yacho ndobva vasaita hawo accident nechipembere vachibva vafira ipapo hazvina kumisa ndibva kwazonzi gurupu rekutanga rokuya kuti 1989 anga 79 wakunopera takauya kuno kuZimbabwe isisu nendege takaburitswa paairport takanozoendeswa kuhotera yekwamushandira pamwe chizobva kuhotera yekwamushandira pamwe tobva tazonogariswa kumedical arts tagara kumedical arts zobva zvanzi mumwe nomumwe anonokambenera kumusha kwaakabva saka isisu takaenda tisati taenda mana gurupu ratakaya naana George nengirikini ana Jeni Mudena vakatokepichwa nanhasi so hatisati tavaona nana Murwe Chenyu hatisati tatombowana kutombowanika vanzi mumwe nomumwe anonokambenera kumusha kwavo saka isi kwedu kwanga kuri kuMount Darwin takaenda tiri gurupu redu takawanda ana ava tichisvika paBindura ndobva maseidi takatina kwira mabhazi anoita street kuenda kumusha so vanhu tangoti chero tiri kuenda mhene tonoona titenda tichiita jambu tasvika paBindura paipa ndobva taspotwa nemaseidi special branch yanga iri yemuno yeRudisha apo tatakapfeka matrausi vanzi macomrades cheta ndobva tanzi handei kukembi tese tiri 12 ndobva taendeswa kukembi yepaBindura paipa saka branda yavakaita vakatisa kumashure kwemota ivo vari kumberi patati varume iku kutosungwa kuendeswa kumapurisa kako andotaura hake kuti akatrainwa panapa hamene hake tiri marefugee anenge angotaura hake kuti akatrainwa pachake patasvika kuyekwe saka murume akatitakura museidhi akatitakura anga ari mwana watete vangu ipapa saka iye akandiziva kuti avhunze anga zvisingaiti tabva tasvika pacharge office pai panhingirikina paBindura ndibva zvanzi mimi comrade uyai pane ndibva ndaenda
Sikanzi inini mandizivawo. Ndati handichakuzivi. Sikanzi ko anoitwa Evaristo Shereni munomuziva. Ndikati hanzvadzi yangu. Sikanzi uyai pano. Patapinda muofisi make. Saka hanzvadzi yangu anga ari mupurisa. Anga ari kuchitungwisawo. Pafona. Sikanzi mai sekuru. Ko amai vangu Teresa. Vari sikanzi iwe. Kutaura izvozvo hauzivi kuti mai vako havasi mune here iwewe. Sikanzi aiwa ndinawo pano. Sikanzi wawana kupi? Sikanzi ndinawo pano. Sikanzi mirai mutaure nawo. Pandataura naBhudhi. Sikanzi mwana watete ndamai vakwawo. Chengeta amai avo zvakanaka. Tikangowanzawo kuti vatsakatika ndiwe. Chengeta amai vavo. Patadzokera mucharge office mwemwe. Patanzi kuinterview sikanzi mama ndichatotaurira vamwe venyu vese. Ingorambai makasunga rekuti muri marefugee musamboti makatrain. Muti tadzoka kumusha takanzwa kuti nyika yaita sei? Ehe. Pataramba tinaro rokungoti takaita nepatanoti vaudzwa vamwe vangu vaiva. Takanzwa kuti nyika yaita sei yasununga saka tauya tiri kuenda kumusha. Tibata anzi alright vadzorei. Vadzokere kuchi kuHarare kwava. Angati anzi officer in charge angati vaendesei kwavari kuda kuenda kwacho vaende kumusha kwavo. Uye ndobva zvonoti takaendeswa kumusha chinoteverwa futi takaita sei tichizosungwa futi. Ndobva zvanzi alright. Regerai tivadzore. Akanzi regai ndiende nawo ndini. Ndiye mwana watete uyo. Tichingobuda pagedhi apo ndobva tasangana naNyati. Nyati ndobva apuwa giveaway yekuti apinde. Sikanzi ari kupinda uyo muri kumuziva here? Vati timuzivi. Sikanzi ndiNyati. Zvino isi tese gurupu racho tiri panapa anotiziva tese. Tese tiri pa12 hwedu tese. Andotiziva kuti tanga tinaye kuchifombo. Mamina nana pa12 mchiri kurimemba. Pa12 nanga ndina Wadzanai, tanga tina Teresa Mbune, tanga tina Revai, tanga tina mwachanja zozoti. Alright. Ehe. Ndotanga tina weipapa. Ndozvanzi zvatakuita panapa tichanda naMazoe Road. Takwenda neShamva Road. Yatakwenda naye. Makilometers yandiri kutaura ndakadzoka vakanditarisa ndovaudza kuti ari kuenderana. Ndobva taendeswa tobva tadzorwa kuHarare. Patasvika kuHarare ndobva tasvika kuMedical Arts. Bva vanoona Comrade Mahwema. Sikanzi ndifunga vanga vachivaziva. Bva tati panapa saka bva vataura naComrade Mahwema vaya. Saka ndadzora vana vanga vasungwa chichi. Saka ndadzoka nawo kuti muye nawo panapa. Zvanzi alright maita basa. Ndobva tagara pai. Ndobva tazodzorwa futi. Takachizoita kutakurwa nemota manje. Patanozosiiwa muDarwen. Apo taida kunoita kuti padotito paitwe Star Harare yapresident. Ndobva tadzoka ndobva tatozonogara kwaNyamupfukudza. Nyamupfukudza achiripo asati afa. muDarwen memo. Ndoma takachizogara. Tagara ipapo ndobva takatata kunokambena tikanokambena kunzoko. Tudzoka tichiya paNyamupfukudza paya tichigara ipapo. Tidzoka tichikambena kusvikira president waya kuzoitisa Star Harare yawo padotito. Tichibva tazobvapo. Ndibva ndazobva kuMount Darwen. Ndibva ndazoya kunoku. Ndobva tachizoya kukambena ndiri kunoku ndina vakangai. Tikambenera takuno kuManicaland kuno navakangai. Kusvikira independence yasvika. Tibva tingangoti tiri kukambena takaenda ku24 mile kwaMutare. Takudzoka tobva taitirwa ambushu vainzi kwaMuzori wawo Mine for Brown madzakutsaku. Vatitira ambushi
saka isisiwo tanga tine pfuti dzedze ndobva pane mumwe hwana akarega kuzoti vatange kuridza pfuti dzacho isusu patamira vabudirwa tabva tadzika mota motokari taifamba timotokari convoy nemotokari dzokwana kuita 12 ndobva tadzika tikati handiti nyika yakasununguka munhu wese ari kubvumirwa kuita kukambena here saka kana mativharira road muda kuti tifambe sei pamusoro pezvo futi imi muri vanhu vatema kai chimuri kurasika papi ndo zvake kana muzori wakatonga asi munhu mutema handiti ehe asi mimi zivai kuti Zimbabwe ichatorwa chete mwachindobva ngoti imi zvatiri kuita izvo tichashaya kuzogara Zimbabwe yakatorwa watiregera tabva tafamba tobva tadzoka saka taigara pawise hour yemu paritruswa yainzi ritruswa saka manheru kwakaita bhendi madzakutsako yacho nemazanira acho isu taigara paritruswa apo ndopanga takakiga nengirikiri bhukirwa ipapo saka avo vanga vari mubhendi vai vazanira bva vatadza kuita sei masupporters ezanira bva vatadza kuda kuti vapinde mubhendi mwemwe bva vauya kutiudza patati asiri wezanu PF muno asiri wezanu ngaabude muno tisi takaenda kunoita izvozvo tikati budai saka vanhu vaindobva vabuda mane usiku kunze kwoedza soti pataya taredio nemabhunu tobva tabuda zvikanzi kuchaji ofisi saka kuwaisawero kwanga kuna comrade Rupisa ndo vakanga vari kushanda vanga vari kusaidhi remaforces emabhunu neekwedu vanga vachizosanganiswa ipo vanobatsira tobva tafona tikati taenda pachaji ofisi vatakufonera comrade Rupisa vaita vatati taunzwa panapa hatisi kuziva kuti tabatirwe chii comrade Rupisa ndobva vauya zvikanzi hatichisiri kuwirirana kana muchisunga vanhu imbounzai kuti chikonzero chanetsa chii haisiri nguva yekusunga vanhu ine chaita chacho chii vanga vakazvirarira paita bhendi mavaona here kuti ndivo vaita izvozvozvo kanzi aiwa hakuna zvakadaro ndobva tasunungurwa mwemwe ndobva taenda kumakampenzi edu kusvikira tazogara independence inobva yaita hayo ndobva tagara isusu tabva tazoenda takatanga ndiri kuChinhoyi comrade Nhongo takagara kuChinhoyi kwetiri kumapolitician ndisina kupinda kumaassembly point comrade Nhongo ndobva azoti akatraina wese akaramba uri kunze hakuna chaunowana unotoenda mumakempi ndobva tazobva kuChinhoyi ndobva ndazoenda kuKG6 ndobva ndachizotanga kupirwa mari yangu yose yakapiwa vamwe vanhu vari muassembly point ndobva ndaenda kuassembly point yekumanyeni ndozobva kumanyeni tibva tagara tiriko kumanyeni kuyo ndobva kwazonzi dmob tikabva tazoenda kudmob ndobva ndamboenda kugara ndobva ndambonogara kumusha ndobva kwazoya meseji yekuti member dzegeneral staff dzese tiri kudzida kumandapton kuHarare ndobva taya mabhasi zvanzi munoyawana paDA paDarwin ndobva takwira kuenda kuDarwin ndobva zvazonzi aiwa mabhasi haana kuuya dzokerai ndobva tadzoka ndobva wauya futi zvikanzi member dzegeneral staff dziri kudiwa futi kumandapton Harare ndobva tachizoenda kumandapton taenda kumandapton kuyekwe paida kuuya president havana kuzouya kwakazouya comrade Nhongo comrade Josiah napresident vamunangaro vanga vari minister westate ndobva vasvika inini kuhondo ndashandira kusecurity ndichiri muhondo kuti vachingopinda soro vandibvunza zvakanzi iwe
uri kupi? Ndobva ndati shefi ndiri kumba. Zvanzi wati? Ndikati ndiri kumba hangu. Zvanzi wati kudii iwewe? Ndikati shefi zvandiri kutotaura handisi kutombonyepa, ndiri kugara ndiri kumba. Ngaenda paDhimobo. Kandi ndezvakatrainirwa izvozvo kuti uende unogara kuDhimobo, unogara kumusha. Ndati ndakaenda kumusha ini ndokwandiri. Zikanzi mangwana 8 o'clock ndiri kukuda kuchaminuka uko. Ini chaminuka yacho handomboizivi kuti iri papi. Kandi ndiri kuda kuchaminuka mangwana 8 o'clock. Ndati alright shefi ndazvinzwa. Pandachizotorawo vamwe vasikana kuti ndakatora Retwina, Ngwarirai, Teresa Mbune na Wadzanai. Right, but tati manje inini kuichi vasikana taingogara kwakasiyana siyana kuhama dzedu. Ini ndaigara kuMbare ndokwandanga ndiri kwandakasvikira kuna tezvara vangu. Ndobva tamukira kuenda vasikana tikati atokodhana pandikagone kuziva kuti tisanganika ngatisanganei pachaji ofisi. Pachaji ofisi pane hanzvadzi yangu iripo. Kana iyo tonomubvunza iyeyo unotiperekedza unotisvitsa kuchaminuka kwacho hatimbokuzivi. Ndobva tasanganawo zveshuwa pachaji ofisi paipa. Ndobva taenda pachaji ofisi mune ndobva tati ndiri kuda kuonawo Shereni. Ndobva ndatosangana nawo vachipindawo kubva kuSt Mary's kwavo. Ndobva zvanzi sisi muda kuenda. Ndobva ndati ndoda kuti undiperekedzewo kuchaminuka handitombozivi kuti iri kupi. Zvanzi aimbomira ndiende kunosiya ndaita basa rangu randoda kuita mbichana. Ndisenda registered then ndobuda ndiya ndokuratidza. Ndobva vadzoka anzi handei. Ndobva anotisvitsa pagedhi chaipo chaipo. Ndobva tapinda mukati. Ndobva tati tinoda kuonawo vaMunangarwa. Zvanzi muna appointment here. Ndikati zvaappointment ndizvo zvimwe ndozvokwako izvo. Isusu tati tinoda kuona Minister Munangarwa. Zikanzi muri kubva Viteka tati tiri kubva kumba kwedu. Saka tinoda kuona vaMunangarwa. Ndobva wafonerwa shefi wacho wanga watopinda wawo. Hanzi regai vauye. Ndobva tapinzwa murifti. Ndobva taenda kuofisi kwavo. Ndobva tasvika zikanzi suwa muri kugara kumba mese. Retwina achimuziva, Revai achimuziva, Teresa Mbune achimuziva. Mese muri kumba zvenyu kugara kumba mese. Zvanzi ndobva watsvagwa vanhu veadhimini vari ipapo kuti mamuchine varungu nguva yacho yatakapinda 1983 kusiyaiwo. Ndobva vashedzwa zvikanzi movainterviewa mbva mapedza navo vaende kutrainings. Tikati maita basa shefi. Takagara 2 weeks rechi3 tichingotendera kukwira nekudzika. Apo mari hatina handiti. Tichingokwira nekudzika. Mangwana tamukira futizve, mangwana tamukira futizve, mangwana tamukira. So rimwe zuva takasangana navo isi tiri ivo vari kukwira lift rokuenda muofisi mavo. Isi taakusvika paya panochinjana malifti paya. Tibva tasangana nawo ipapo. Zikanzi seredzai muripi? Makatopedza kare training. Ndikati hatitombozivi training yacho kuti yakaita sei. Tiri kungokwira nekudzika hatitombozivi kuti chinonzi training. Pamwe ndo training yacho hatizvizivi kana ndokupinda basa kwacho hatikuzivi. Zikanzi muchiri pano. Ndikati tiri kungokwira nekudzika so hatina kana sendi rokufambisa hatisisi. Tinge tichatorara mumabhini. Vanzi handei kuofisi. Tibva tatorwa ndobva taendeswa kuofisi. Ndobva vashedzwa vakomana vayo madepartments acho ese. Vanotitoresa makadzi, vanonyora, vanoenda nesu kumacheck-up, vanoita sei. Zvikanzi izvozvi iwe Bheri mulungu. Obva waenda kwakoko unogadzira mapayslip evanhu. Havana mabhengi. Unogadzira mapayslip yavo nemari dzavo dzavamwedzi uno dzese. Mumwe nomumwe usa muenvelope yake uya nadzo muno. Taenda tapedzerwa zvese. Tobva tadzoka zvikanzi tapedza mazvinhu zvese taanazvo izvi. Zvikanzi right, imi muchiitai sei? Mumwe nomumwe unotora bhegi rake kwaari. Ndinokudai kutraining. Muendese vanhu ikoko. Ndobva taendeswa kuHatfield. Ndobva tasvika kuye takatrainwa.
tikapedza training yedu ndobva zvanzi tikambotanga kunogariswa kwaChiota uko. Tizobva kwaChiota ndobva ndauya kuzoshandira Marondera 1987 ndamarondera 87 ndizobva Marondera ndobva ndatransferiwa 1988 ndichiuya muno Marusape. Ndikagara 1988 ndichibva ndazobva pageneral hand wanga ndichiita ndibva ndazoenda paSA ndizobva SA ndobva ndachizoita officer. Saka ndagara Marusape muCIO kubva 1983 to 2013 ndobva ndazoretire. Kusvikira nazvino ndiri muno Marusape. Handiti. Tinoda tidzokere kumashure. Ndinyatsonzwisisa. Pamakasangana naNabadza ndanzwa muchiti vaiti vakaita kanike kainterview kana kuti vakati munhu wakashanda kupi obva vamutora munhu yanga asingadzoke. Handiti. Ndoti mundiudze kuti chii chainyanyoitika ipapo panzvimbo iyoyo musati mandipindura. Dzoserai uku nekuti ndoda kunzwa zvamakaona zvaiitika nezvaitaurika pakanzvimbo ikako kamakasangana nevanhu ava. Ya vachiuya vaibhihevhya semacomrades asiwo mukati memwoyo mavo vane zvavo zvavaitsvaga. Saka vachiuya so maite kuti taitoti awelcome macomrades aita sei auye handitika. Asiwo vanga vane chinangwa chavo sezvo isi macomrades mazhinji tanga tisinawo information yacho kuti chii chaitika. Saka iwo ndo yanga iriwo slogan yekuti kana vakauya. Saka asiwo chaizoitika ndechekuti iwo vabva kumusha handitika ndo vaiziva vatengesi chinyi kuuya kunoita vanhu. Taiuya zvakasiyana. Mumwe vauya vari vatengesi, vamwe vouya vari genuine kunyatsotiziva kuti ndiri kuenda kuhondo. Vamwe vaitouya vakatotumwa nemabhunu kuti endai munoita zvakati. Vasitadha kuti macomrades vanoda zvakati nezvakati. Pamwe mumwe munhu anototumwawo naizvozvo kuti enda wakadai so toziva kuti macomrades vanoda zvakati. Saka ivo vakasvika vakaona kuti gurupu racho riri kubva nemateriari richiendesa kuna Zambezi anga ari marukurutsi vanga vasati vatrainwa. Saka vainyatsoziva kuti mukatimo munotova nenhubu dzichirimo. Saka vaedza kuti sezvo vakabva uko vanenge vane kafesi kehondo kai. Saka mumwe munhu anogona kungotyawo hake. Saka comrade Tongo aiti nyangwe matadzirira vesecurity mese vakaita star rari yavo yekuti nhasi comrade Tongo ada kumbotaura nemacomrades. Waingosumuka wega wawanzwa voice ramudhara weyo. Waingosumuka wega makagara kudai kuti kana wakauya wakatumwa uchiita sehwai asiwo mukati mako wakashata. Simuka hapo. Waitosumuka utozotaura kuti ndakaya ndakauya zvakati. Wesecurity totowana basa. Kwautotora munhu takutoendesa kujeri topedze naye. Totaura naye kusvika tapedza zvatiri kuda. Saka iwo ndokuuyawo kwavakaitawo. Saka vanhu vaingofunga kuti macomrades auya handiti. Totoiswa paparedi mumwe utongotoona kuti uyu munhu mukuru kwatiriwo hatina rengi dzakafanana nawo. Totoiswa paredhi kana nyangwe watanga tiinawo vanenge vane rengi vari ipapo vachitoona vari kubva kumusha vanenge vasingazvifungiri kuti ndoinformation iriko. Kuti kana yasvika payakasvika information yachona havaikwaniswa kungoririswa kuvanhu vese. Aingoziva nevakuru chete. Saka vosvika vobvunza kuti vatengesi pamwe vamwe vacho vanotocherana kuti uyu akari chakati vanenge vachizivana ipapa. Todzika nawo kotonovashanda zvavo pedzerana nawo zvatopera. Kwakafiwa hakuna kutamba kuhondo. Pamakasangana naBadza aiuraya vamwe ndiani? Anabadza ndovaita tumainterview twayo totonouraya munhu. Anabadza iwawo ungatopanduka ka. Ungatopanduka. Aiuraya.
nekuti vaiuraya imwe information iripo inotaurwa nevanhu kunze handiti waindokuramba ndichipadzokera ipapo nokuti makanga muripo. Vanhu vanoti badza nanhare vakanga vaine zvichemo zvavo zvavaibva nazvo kufurandi kunoti hatisisina material, vanhu vari kufa nenzara. Imimi mashefu makagara zvakanaka kulusaka, asi ndiri kunzwa imi muchiti aiwa vakanga vawirirana nevarungu zvavakanga vawirirana. Vakanga vatogara pamukumbura, saka kuzouya kwavachisvika achita strategy yekutaura kuti muri kuwadza nenzara yanga yayawo yokuti kuda kupomera vamwe mhosva kuita kunge iwo ndio wakanaka, handiti mazvinzwaka. Asi hakuna kwokuti vaifa nenzara, kwaitakurwa vanhu vaita kuchinjana, sokuti rimwe gurupu richienda rimwe gurupu muchisangana naro, rimwe gurupu richienda rimwe gurupu muchisangana naro richidzoka. Nemetirial pamapirial hatinganyepe, kunyepa. Asi pazoita nyaya yavo iwawo ndopakazosvika pakafiwa nenzara, ndokuti kwanga kwabhurokiwa kwese hakuna changa chichafamba. Pavakangoita iwo nyaya dzavo dzose zvese zvanga zvabhuroka, zvokuti waingoti kana iwo makomrades akabva kwavakatakura pfuti dzavo vachiya kuRio vaitongosvikotorwa futi wotogara. Saka wekuti isusu vanhu vaitakura material kuti vaendese kuna Zambezi kwanga kusisina. Saka vanga vari kuno kumusha vanga vari kuno kufurandi kuno, vamwe zvoshuwa vakasuka pakuwara nenzara. Zvokuti kana zvanga vakaisa makomo ezvombo zvacho izvozvo zvosvika pazvinopera. Pazvinopera. Asi purani ndeyekuti chavo chavakaita ivo vakatanga kutaurirana namabhunu pamukumbura. Ipo vakaita meeting dzavo pamukumbura. Saka ivo vanabadza semakomrades vakatourayawo mamakomrades vapanduka. Vatourayawo futi. Vakauraya. Handei pachimoya mati sekuri Mamvura vakapa yambiro. Kuti buritsai vana pari kuya Hondo. Vakataurira Comrade Bethuni naComrade Baya. Ndo mashefu vanga varipo ipapo. Buritsai vana. Buritsai makomrades pari kuya Shiri pana. Saka nokungofungwa kuti makomrades vari kungoita zvemudzimu zvezvi. Pamwe munhu anenge akatumwawo nevarungu kuti makomrades anoda mudzimu. Saka vanhu vanoda kuda kuzviteerera. Kuti mudzimu uyo wakangouyawo chinotongototaura kuti inini handisi muZimbabwe, ndauya kuzobatsira hangu hondo yeZimbabwe. Saka kwangu neimwe mudzimu yedu yanga iri kuona kudharawo futi. Saka vanga vachizoonekwa kuti ukaona kuti bhesi ranga ratova bhesi 9 yanga yatova bhesi yevanhu vemudzimu. Kuita bhesi ravo bhesi. Saka kwanga kwachizopesera kwakutonzi hazviiti. Saka asi vakachizozvitenda kuti vakanga zvavakanga vakutaura vakanga vakuchizvinzwisisa. Kataura kuti kuri kuuya hondo, buritsai vanhu zveshe vaiburisa. Izvo zvakatozvizoita kuti zviponese vanhu. Saka izvo vakatanga kuzozvitenda paTombobombo. Pabhombwa pachimoyo. Asi pabhombwa kwachiko zuva rachiko vakamuka vakaburitsa vanhu mukempi. Ivo sekuru Mamvura. Sekuru Mamvura. Vakaburitsa vanhu. Saka kuti vavakaburitsa ndo vakararama vamwe vacho. Vamwe vakararamawo tese, vamwe vakazongorarama, asi rimwe mabhesi vamwe vanga vaburisa. Ngavaburisa kuzongoti mumwe anenge ane musikanzo wake anenge arega kuzozviteererawo. Pamwe mumwe anenge atoyambirwawo, pamwe anga atogara kare abuda kudharawo zvake. Ivo sekuru Mamvura vakararama. Vakararama varimwe muZimbabwe. Ndisingazivi kuti vakazofuwa here, asi vakamupinda muno muZimbabwe. Vakapinda muno muZimbabwe? Vakapinda mukadzi. Anga ari mudzimai? Yanga ari mudzimai. Vakapinda vachinanga nekupi? Sekusazoziva vanhu vakasi. Ndakazongonzwa kuti rumari kuti vakatombotengerwa imba here, handichazozivi zvangu kuti kuzouya tikubva kuMozambique takauya zvakasiyana siyana. Kuti kubva kuHondo vamwe vatiri kutaura vazhinji vacho handisati ndatombosanganawo navo. Kana ivo havana kumbosvika kuenda kumaAssembly Point, vanhu vaive kutozongouya sort of marefugee vachibva vasingopinda vanhu vachienda mudzimba dzavo. Saka handina kuzombo kana kusangana navo, so handisati ndasangana navo since akabva kuHondo. Handiti. Pamakanzi tira kuti muende kuRomania, muende kutraining, hamuna kuzoenda nekuda kwekuti zvakazoitika ipapo. Hamuna kutozoti madzokera kukempi makanga maakuita basa rei? Ndaziva kuti muri kusecurity. Ndati kusecurity. Taingogara tichienda kumasi tinogara patine kembi yesecurity. Kukuti vese vanobva kumusha kuno kuti tinenge tichingofurefeta. Tichiona mamiriro yavo kuti vakauya sei.
chii chiri kunetsa vanga vatumwa here kunodestroya hondo kuti iparare. Hai marungu vakazama nepavanokwanisa. Vakazama nepavanokwanisa pese. Mumwe anotouya nepoison yekubva naye kuZimbabwe kuuya naye kusvika kuenda naye ikoko. Takadya poison dzakawanda. Seni ndakadya 2 poison. Koti yepamboroma, koti yepabhatariyawo yakaiswa mumapotatoes. Hamuvengi anozviita. Yepamboroma ndainzwa kuti pakanga paine zipra nezana. Yanga iri zani raika. Yepabhatariyawo. Bhatariyawo yanga iri zani raika ega. Zvakafamba sei ipapo? Vanenge atorwa kunzi enda unobika chikafu kitchen. Anowanira mukana ipapo. Hamumuziye kuti ane zvinhu zvake. Makazongona futi vanhu vakurutsa. Kwakutorutsa mumapotatoes ari zvabva nekukitchen. Andi hamuna kuzoti ndiani? Anobata. Unongotora gurupu rese. Vanobata vati taibata. Taibata zveshuwa kuti zvokuseka. Kwaibatiwa vaishanda zveshuwa. Kwaishandwa. Vanowanika. Vangu vari pakitchen tiudzei. Bika ndiani, azisa sauti ndiani. Akazoraidza ndiani, makazoita sei. Unotosvikira pakutozozwa. Pakubatwa. Anobatwa. Tichibva 1974 muchiyambuka kusvika mazodzoka kuZimbabwe yakasununguka. Ndeipi incident yamunoti apa ndipo pangadai pakaperera upenyu hwangu? Accident yekuti nditi dai pari pakaperera upenyu hwangu yakaitika paruwani. Yapo ndakanisati ndakumboziva kuti unotiza sei kana kuti apo hauna pfuti kungodefendwa unova nepfuti dzavo. Asi ndakangorarama. Kuti dzakatanga kuuya ipapo majeti akatanga kukanda mabhuzi ipapo. Kozoita ground force iri pasi. Saka asi ipapo ndipandonyatsoona kuti hondo ikai inyasha dzaMwari. Kozoita imwe yakaitika paruwani. Papo makabuda sei? Paruwani ndakabuda ndakateverana naComrade Mabhonzo. Vachinditi vakarara pasi vanobva vati rara kirora so tevera inini. Vakamira panenge vamira rararamba ukarara kusvikira tabuda. Vakandiudza futi wakubuda kuno kuarea kwako. Anenge akuziva kuti handisiri. Usatombotaure kuti ndiwe. Takararama zveshuwa. Vakabuda nevanhu vanokwana kuita kunge makomrades andoti takabuda varipo vanga vari pfuti vanga vari 6 nemarukurutsi anokwana kuita 10. Tanga takabuda nawe baba ivo. Mabhonzo kana marungu acho aitomutsvaga futi. Airova anga asingajaidza. Anga asingambozezi. Mama ada kutaura pane imwe futi yamama ada kutaura kuti kuzoita yekukayezi. Kayezi manje uko kwanga kwakatoroorwa munin'ina wamai vangu manje. Kayezi zvokutanga tiri kuseri kwedzimba dzavo. Asi Mwari pakaita hondo imwe yanga iri yeground force chete. Yanga yakaipa. Asiwo makomrades ipapo vakaridza zvisingaiti. Dzakarira. Saka handina kuita mweya wekuti nditize ndiende nekuna padhuze nepamba pamai vangu apo. Asi ndakatoenda neimwe side. Takaenda nerimwe side. Iyo yakaswerera. Pfuti dzichirira. Mabhazuka, mota, dzakachaiwa ipapo. Shamwari yenyu ndanza pekutanga pamakaenda manga muri 6 vamazononzi pakaitika hondo vamanzi 222. Imi makazobuda neshamwari yenyu musikana wamaifamba naye. Kubva ipapo handina kuzonzwa kuti musikana uyu takagara naye kusvikira auya muno muZimbabwe akazofirawo pachindunduma. Hondo anga unzi Comrade ainzi Tambudzai. Kwese kwamamuri mese?
taizosiyana hedu kudzimwe nzvimbo asi akazopedzisira akugara kwainzi kuchindunduma cheMozambique. Okay. Asi muno muZimbabwe futi akagara futi kuchindunduma after pakawana independence. Okay. Ndiko akazofira ikoko konana aigarana naMakasha. Okay. Mauya Comrade Seredzai. Ndanzwa amenya matanga kuona mama utenda kumusha mwana watete mchinda unokampeni. Kuvabereki venyu makawaona papi? Right. Tazoita star rari paDotito. Vanhu vaibuda mukipi vachiuya kuRare. Okay. Saka akauya. Baba wangu namai vangu havana kuuya zuva iroro. Akauya munin'ina wababa. Ndiye akauya ipapo. Parari ipapo. Ndichibva ndavaziva. Baba vakachema. Ndati ndiri mupenyu musacheme henyu ndatodzoka. Kumukoma ndozovaregera kakuuya namai Gurizvi. Zvino vakadzoka apa muno ticha vachakuonai kupi? Ndati aiwa tiri muDarwen ndomatiri. Saka baba namai vakachizoya muDarwen kwaNyamufugudza. Ndokwandikachizotanga kuvaona. Vakasvika vakaita sei baba namai? Akachema. Ndiwe here? Mamai vakabata vakatoti hapana pakakuwara apa. Kuti amai ndiri right. Ndakati ndiri right amai. Wachagadzikwa pagumbo. Ndakati ndiri right musatye henyu. Saka Nyamufugudza tiri padhuze naye pamusha pedu. But ndakachengeta hama dzangu idzi ndinadzo pano musatye kana makada kuuya. Asi musazonovatengesa. Musazovatengesi. Haiwa takachengetwa naNyamufugudza akatichengeta. Akatichengeta. Ende muri kuhondo hapana incident yamunoti makakuvara? Ndiri kuhondo kunze kwepoison inini hangu handina zvandakasangana nazvo kunze kwepoison. Poison inini handaikwanisa kurutsa asi kuti ndaite seni kuti baiwa injection. Vamwe vanorutsa apa inini ndanisingakwanisi. Kutozenda unobaiwa injection totozorutsa mani. NavaZhakata makazosangana kupi? NavaZhakata pagurupu rekuenda kuhondo takaenda tese. Pagurupu rekuenda kuhondo racho muri marecruits? Tiri marecruits. Alright. Takaenda tese. Ndobva tasvika ndio gurupu rekuenda rakatakura futi varwere. Vakasvikayo vakapfuurira vakaendeswa kuTanzania kutraining. Isusu takasara tiri pachifombo. Vachizodzoka kubva Tanzania ndirakaya riri gurupu reGukura Hondi. Ndiro gurupu ratakachizoya naro iro. Rakauya riri gurupu reGukura Hondi. Asi vakangopareta vari munungu vasati vaenda kuMozambique. Vakazongoenda kuMozambique vachizobva kuMozambique vakashandira vari kunze ikoko. Vachizobva uko vachibva vazopinda muno muZimbabwe. Vachibva vaenda kudefense saka vakatanga vari kuTongogara. Vazobva kuTongogara vobva vaenda kuManika Bridge. Vazobva kuManika Bridge vobva vaenda mu32. Mu32 kaenda kwaMatsanga, kaenda DRC vakagara vachibva vazoti DRC vobva vati ivo vaenda kuvana vavo 2 vakomana. Mukomana wavo nemwana wababa mukuru. Wababa mukuru vachiti isaichengeta kuno kuTsanza Guru kuti chigara kuTsanza Guru. Vabva vapinda chisoja. Saka vakachizotera vana vapedza training vabva vaendeswa futi kuDRC vese vana ivavo. Vazonzi zviite mudhara weZhakata zviite kuti Zhakata nevana vake 2. Zhakata ndiye ngaadzoke. Vana ndokusara vari kuDRC. Saka pavana vacho 1 mukomana 1 wangu mukomana ndiye achiri kuArmy saizvozvo izvi. Kuita uyo kwababa mukuru akaitawo misconduct yake ndobva asiya basa. Asika makasangana muchienda kuhondo. Ndopamakabva mapfimbana here muchitofamba zvenyu muchienda kuchifombo kana kuti kana makataurana pavi pamakatanga kutaura kuti uyu amukomana wangu rekumba vanonzi chiva Zhakata? Takawira Zhakata. Takawira achito ndina Teresa wangu wekwasherere. Ndepapi pazvakatangira?
in fact zvakangotanga tiri kuno kuZimbabwe tisati taenda kuhondo. Okay. Saka ndokuvimbisana kuti angatiende. Ende hondo yadzoka. Tikupa tangozodana. Ndokuenderera mberi. Vataenderera mberi. Kusvikira nanhasi tiri tese vanhu. Handitika. Aiwa, kwakazotiwo Mwari awo akazovatora 2008. Okay. Handitika. Akazofa 2008. Vakazodeclare wakati provincial hero. Handitika. Pamakomiridzi echidzimai amakashanda nawo kubva 1974 kusvika pari zvino, vamanofungidzira kuti vapenyu ndikomiridzi ani ende munonzwa kuti vari kupi, kuitira kuti kana vachiona chirongwa icho vazoti kunoku ndina Pronica. Okay. Kukure kumusha ainzi Florence senemu yacho ndaenda kukangana asi rekuhondo achinzi Pronica. Kozoti ndina Viki. Kozoti Mazonesa. Koti Comrade Dadirai. Comrade Steria. Comrade Mebo. Comrade Chipo. Ravness. Georgina. Sarudzai na Mpedzanamo na Farisai na Farirai, na Wadzanai. Wese ndikutaura wese wachiri wapenyu. Okay. Ndiani? Yakanga iri shamwari yenyu kuhondo apa. Ndizwa kuti maigara muzvikwata kana muri chi, asi pane mumwe wamaiti uyu ndiye bhururu wangu. Ndaiti bhururu wangu ndanga ndaigara na Viki na Teresa Mbune. Mainyawirirana pautatu hwenyu apa. Chatainyanyowirana in fact tanga vanhu ava vaizoziva taingozivawo kuti kuarea kumwe chete. Okay. Asi ichocho ndo chainyanyoti kuti tinobva kumwe chete. Alright. Asi iri secret yenyu muri vatatu. Iri secret zokuti aiti vanhu vakazoziva manje. Sokuti kana ana Mai Mavhunga uyo minister. Akazouya yake mumashure mwana wanzvadzi yangu. Baba wake ndo wakatanga kufamily kwedu kuenda. Okay. Ini ndibva ndazotevera mumashure. Iye bva azouyawo mumashure mangu. Saka zvanga zvisingade kuzikana kuti muri veukama. Ukangozikana chete motokandwa komwe. Saka Bhudhi hatinambonyanyogara nawo maningi. Asi Mai Mavhunga manje. Vachizouya ndakaenda tisi kunoti vanonyorwa ma3 check-up yavo. Ndichibva ndawaona. Ndati kuwauya kunete kuna mwana wanzvadzi yangu. Sikanzi tete ndauyawo. Kati manje kunoku hakuitwe tete. Kungoitwa tete chete hapana chedaro. Tinotoparadzaniswa. Apo vanga vari kashoti. Vanga vari 3 tumashoti itotoso. Kuti ainzi Shingi. Natichinavo. Nazvo isinei. Ndobva ndati kana vana vangasari kubhesiri kunoku kumhiri kunoku Zambia kuMozambique uku. Pandavati handi. Pandasvika navo kuna Comrade Gava ndakati Comrade Gava ndauya nevana. Wagona stereki. Havashani kunodya kicheni yekupi yekumbombera. Ngwani kunodya kicheni yekumashefi. Vakatanga vachidya kumashefi. Gara vachidya kumashefi. Kwanyazotoona kuti tumashoti asa
Ushoti waona wewe hauna kutovhoti wakanga ndozvanga wakangoita izvozvo. Akari kashoti. Apa akasvika akati tete ndakunzi comrade. Ainzi Shingi. Okay. Vauti ndakunzi Seredzai kuno. Ndinzi Seredzai. Zvokuti tete zvandiri kusvinzwa. Aiwa zvokati tete hazviti. Tinoparadzanidzwa ukaenda unogara kumwe kwandisiri. Handiti. Saka tingati dai imimi mashefu makateerera kutaura kwemudzimu panyaya yepachimoyo, pangadai pasina kurasikirwa neupenyu semaitikiro azvakaita. Dai mashefu dai vakateerera ka. Vaiuya kuzobhomba havo asi vaitozongobhomba zvivakwa nezvimwe zvinhu so. Asi bhesi ravasina kugona kubhomba ibhesi raichengeterwa zvombo. Okay. Asi amwe mabhesi zesa akabhomba because kana neni wacho ndaitogarawo ndanga ndiriko ikoko. Ndotova ndiri shefu bhesi rezvombo ranga singamboratidzwa munhu wese wese. Rairatidzwa iro. Saka risina kuzikanwa. Vakatadza kuriziva iro. Asi mamwe ese golf yakakomberedza akakandwa mukwende. Akakandwa. Akabhomba nekwana sekuru kwaitoti kwaigara mazee. Akabhomba. Handiti. Ndira kuenda kubhindura. Kwaishanda mwana wehanzvadzi yenyu. Makazombowana here mukana wokumubvunza nezvanyati? Nekuti mataura kuti nyati makasangana naye achipinda achibuda akatokuti tete uyo mamuzi here mukati ayo mukati ndinyati ari kupinda. Nyati uyu ndiye nyati wokubhombisa vana kuipata panyadzonyi. Makazombowana here mukana nekufamba kwenguva kweupenyu kutaura nemwana wekuti mumbonyatsonzwa nezvanyati nekuti hatina zvakawanda zvatinozonzwa kubva mukutengesa kwake? Nyati iye kuvhunza iye handina hangu. Okay. Asi kuti nyaya nyati aiti nyati wakabatwa nemabhunu. Abatwa nemabhunu ndobva angoti ndoda kushanda nemi. Ndinokugadzirira zvinhu zvese panobva sosi yese. Saka sosi yaitaura ndeyekuti panyadzonyaka ndepane marefugee. Pane kind age yese yekuti zera ravakomana ndirinenge richitorwa chiendeswa kutraining yechizoya kuri vapedza training uya kuzorwana nemabhunu. Saka ndipaida kuparadzwa kavo. Saka akabvuma kushandiswa nevarungu. Ndonyaya iri pana nyati. Okay. Saka after that, after independence, pamakamuona muchitonokambena, zvinonzi akazofamba sei? Nyati manzwire andinoita. One day sindakanga ndiripo ipapo. Yekutanga vakomana macomrades vaida kumubatira pambare. Nekuti macomrades vakanga vachizogara vamwe macomrades anga ari paGoromonza. Saka vaida kumubatira pambare. Pambare ndokubva vatadza kumubata. Ndobva azoti iye nyati wacho that day ro ndakanga ndiripo pa88 paipa. Saka president vaida kuuya pa88. In fact akatanga ipa 88 yacho. Ndobva president vazonziregai kuuya. Movement ya nyati tamaona pana. President havana kuuya. Angaoneka akauya ipapo futi. Pana angamuonawo. Okay. Ndipo zanzi nyati panaona nyati. Saka vanhu vese vanzi garai muri areti. Saka chakazoitika ndechekuti president havana kuzouya iye bva hatina kuzomuonawo ipapo. Ndipo tazonzwa futi kuti abatirwa pambare neboys. Ndodzakamubata. Padzamenisa kuGoromonzi. Kwavakamubatira ikoko. Goromonzi. Pamenisa kukembi bhesi ranga riri kuGoromonzi uko. Ndokwavakamuendesa. Saka pakaoma. Nyati. Nyati tinonyatsomuziva. Aitova nemwana wake aitonzi Zvinei. Mwana wake. Wezi mukadzi wake paakarukurutwa pakauya kuonda akabereka mwana wake ainzi Zvinei. Akabereka mwana wake ainzi Zvinei.
pakauya mukadzi wanyati kuhondo saka mukadzi wakakazo right dauzonzwa yeye mukadzi wacho paakaendeswa kuGurumunzi ndobva zvaita sei? Gurumunzi ikoko akashandirwa neboys ndiko wakamushandira ikoko kuGurumunzi ikoko. Okay. Ndobva zvapera zvakadaro. Zvaperawo zvakadaro. Washanda naye. Handiti. Saka iye paakadzoka hazvinei namai hazvinei chii chakaitika? Mai hazvinei pakuzobva kuMozambique. Handizozivi kuti vakanogara kupi potakazova nevakubva kuMozambique kuti vakangobva vangoenda vachiti vari kuenda kugara kumba kwavo here. Handichanyatsozvivi ipapo kuzofamba kwavakazoitawo. Uzi mabhesisi anga achizowanda kuti vane vana vakunga vakugadzikiwa kwavo, vasina vana vachigadzikwa kwavo. Saka handichanyatsozova kuti vakazopedzisira vaenda kupi. Zvokuti asi yenyati akachizenga apanduka manje. Asi vakangoramba vari comrade Monde Chimurenga. Ivo havana kuningirika. Handiti. Pamakomrades amakashanda nawo kubva March 1974 mashanda nemakomrades akawandisisa. Akawanda. Pana comrade here 1 wamboda kutenda pazuva ranhasi kuti comrade Ningi ndoda kukutendai nezvamakandiitira muupenyu hwangu. Dai pasina imimi ndingadai ndisina kugara pasofa pazuva ranhasi ndichipa nhoroondo yeupenyu hwangu yehondo yeChimurenga. Inini vandingade kutenda kuti ndisvikewo pandiri pamwe dai ndakaramba ndiri kumaruzevha ako ndisina musingatombondiziviwo zvangu. Wani ndoda kutenda president vaMunangaro vakachiita kuti ndizosvika kushanda kupresident's office. Kwaingosvikwa svikwa kakuyekwe kwanga kwakaoma asi ndakakusvika. Nanhasi ndotoone record iriko, ndotoone certificate rokuti wakashanda security, akashanda zvakadai. Iwe chipiri ndingatotenda Mani Chimene nokuti akanyatsosvikawo tatuwa pano parusaperi central pedu pana akandiona ndine basa randaita akati aiwa zviti hazvitomboiti kana. Saka muwo ndotenda hangu iye futi zvekare. Asi wandiri kunyanyotendesesa ndipresident. Aiwa vakamira zveshuwa. Kunonzi kumira kwekwe unonokona uchizonhongo pane vamwe vese. Kunzi uri kuitei kumba iwewe. Ndozvandakakudzidzisira here izvozvo. Uzi wanga ari wesecurity ka. Kana kuhondo futi wanga ari kusecurity. Ndizvo zviro zvakwadzidzisirwa izvozvo. Uya kubasa. Saka ndinozvitenda stereki. Ndonhasi masvika pamba pangu pana. Handisati taona vanhu veZBC ndakapedzera kuvaona ndiri kubasa vandikambointerviewa zvangu. Saka nhasi mafamba kubaharare kuya kunoku muchiuya kuonawo inini. Ndingotenda president kuti vakaitawo. Kuti kuno vamwe izvozvo vari kugara kumatsonyonyoka hapana chavainacho. Pane zvimwe zvinhu zvaunoti kana ukatarisa soko vamwe vanhu kana kuvhetwa chaiko havana seanga ari genuine comrade. Akangosvika achingoti ari kuenda kumba kwake. Saka asini ndakarangarira. Zvakangofanana nekuhondo kwacho futi. Handina wandaiti woyi ndiye hama yangu chaicha iri kumusoro kweinondiziva kana kuita sei. Asi handina mbonyanyosafawo zvakaita vamwe. Kana kuti ndisvike ndi detachment commander wageneral staff hazvizo kuti unongonzwawo kutongoudzwanzi uri general staff. Kuti wanditsara sei handitombozvizivi. Ipapo handitombozvivi unotozongonzwawo kusheedzewawo. Kuti uri chakati kuti vanenge vakuona kuti unogona sei basa here I don't know. Kusarudzwa kwavaita. Asi makasarudzwa. Asi ndakasarudzwa. Pana comrade here kumadzimai wamunoziva pari zvino ari kumaruzevha wamunotoziva kuti comrade Ningi variko havana kuzowana mukana sewo makawana imimi
makazoita rombo rakanaka rekusangana naHE vakakusumudzirai. Wamunotoziva kuti comrade Ningi takanga tinaye kutaura kwandiri kuita inini zvinezvi ari kumaundarweni akangobva kuhondo nekuenda kumusha. Ya variko vakawanda. Taurai kana 2 3 vamiri kuziva tikovatsvaga. Kwete kuvatsvaga kuti pane tira kuvasumudzira. Aiwa. Kuvatsvaga kuti kunogara navo pasi. Asi handizozipa vanenge vari manje. Tutaura navo pasi. Comrade Steria. Anga iri member general staff. Koita Teresa Mbuna akamboshanda akasiya kumba hake. Okay. Kozoita anonzi Farisai. Farisai. Amenosaidire kuchesa uko. Ndokwaari asi handizozivi village rake kuti riri papi. Okay. Uyu Steria uko handinyatsoziva area yekuenda kwana Centenary kana kuti ndokwaari ikoko. Anditika. Aiwa, ndinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira comrade Seredzai kumacomrades amakarwa nawo zvimwe chetezvo nemhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii pazuva ranhasi? Inini ndoti kune macomrades vese vandakashanda nawo kana kuti macomrades ese akabata basa zvairwadza asi nguva chete inosvika chete. Ngatingoramba takashinga sekushinga kwatanga takaita muhondo. Comrade Joshua Rasi vakataura kuti tonogutira pamono mutaparasi. Saka ndiyo ino Zimbabwe yatiinayo. Tinoguta chete. Macomrades vose vatakashanda nawo vaitikurudzirawo kuti tirambe takashinga. Tinongoramba takashinga. Ende hatisi kuzodzorera tsvimbo mashure nyangwe tikatambudzika. Zimbabwe haisi kuzombofa yakadzokera kuvarungu. Urizoshuwa takairwadzwa naye kuti tiibude. Kuti muone vanhu kuzoona kuti vafambe kudai so. Kana nemwoyo zvodai panoimba ine haisi yekuti ndiri kuroja. Asi imba through yekuonekwa kuti tiri kushandawo. Takutosvika vamwe vaitokotsira. Vaitokotsirawo so. Asi tinongozvitenda ukunge zvenyu. Mwari akatiitira nyasha. Kana uri munda, inini ndino wangu munda, murume wangu ane munda wake. Ini wangu unotova kubhindura upo pamapunga apo. Okay, apo. Inini wandiri kugara kunoku pandai kuti uyai kumunda ndowa baba uyu. Saka handingamboshoriwe ipapo. Hazvingatobva tati kandibva ndatobva ndati nyika yese ndibva ndatora ndikabva ndaita inini ngendi ndakabata futi 2020. Handa ndakangobatawo 1. Saka tese tinoda kungogoverana tingokwana tese. Saka ngatirambe takashinga pamberi navamunangaro. Vision 2030 vamunangarwa hoye. Muri kurima here kumunda? Ndiri kurima. Kuno makarima chikwa kwamanga muchiti tiuye kumunda? Kune fodya. Okay. Nechibage, nemombe, nembudzi, nehuku. Nehuku. Ukona munhu anovakirwawo record bani neTMB. Anzwa kuti munhu anorima fodya. Ndorima nyangwe ndiri pabasa. Mairima? Ndairima. Kazhinji kacho ndaitozopedzisira ndanogara kumunda. Kubasa motozonzi ko? Aiwa. Ndichibva kumunda padhuze. Okay. Chibva kumunda nchiya kubasa. Kota to 8 ndaidzibata. Vamwe vari muno vachitononoka kubata kota to 8. Ina ndoshungu nawo munda wacho. Anditika. Aiwa. Ndinotenda comrade. Maona kuti senda kuvunza mamwe macomrades amusitoziva kuti ari kupi ari kumushaya. Chirongwa ichi chinobatanidza macomrades. Handimuri kuti imimi ndakagara nemi pano. Takambotsvagana hereso. Kana. Vanhu ndovakatotibatanidza. Zveshuwa. Takatopiwa nambodzi aiwa fonana nauyu. Saka shuviro yedu ndeyekuti macomrades amataura aya nekwaariko kwamuta kuti handizive kuti vari papi. Hama neshamwari dziri kuona dzinotisanganisa sekutisanganisa kwatakaitwa imimi nenyu zvakare. Tinotenda. Handitika. Aiwa, ndinoda kukutendai nenguva yamatipa. Maita mazuva ranhasi.
Mwari akomborerei. Tinotenda amai. Aiwa. Mavanzwa from Teresa Shereni to Comrade Seredzai Hondo to Amai Jakata. This is her story. We cannot add more, we cannot subtract anything. For those that are watching this program, vari kuziva kune macomrades ataurwa naComrade Seredzai takagara pano, tibatei tizivisei kwavari, tiite urongwa, tiende ikoko tinonzwawo nhoroondo dzavo dzekufamba kwavakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Tiri kuno kwaRusape, ndoda kutenda camera person wedu Elizabeth Nyaguyo pamwe naproducer wechirongwa chino Frank Wesere. Chirongwa chinonzi The Forgotten Veterans. Udzai vamwe chionei uye vazivisei, vaonewo nhoroondo dzevabereki vana Mujiba nana Chimbwiro, kusanganisira vana Mukoma nevana Hanzvadzi vakaita basa rekusunungura nyika ino. Kwezuva ranhasi ndinoti chisarai. Unema
Tarataka kuyeukai mazuva ose aiwa mupera achengetwe panosvika panorara nepanofamba nengoro dzemota aiwa dzinotaritakai kwere pesa inozova munzira dzake rekanwaro ndetakata kupendova iro zamuri musina kuzvera munorusakai sanimane kana anachiyebhura vakasvika vapei wavo ovanhukadzi vangangosiyo chinzikedzana nhare here aiwa igainete kamasave avo eyo taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwakaimanya takabatesa Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwakaimanya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana magori mumakomo aiwakaimanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.